chapresawo munotiko nazvo manzidza munobika tichienda mara. Namukomani komana. Michael Mugoni. Michael Mugoni. Yes. Michael Mugoni warupa nebabi. Anogara muHeathcliff. Heathcliff. Yes. Yes. Munemba musambo upi? Sungura Music. Sungura Music. Yes. Muji-inspire wanani? Ndinoinspire na Matavire. Matavire. Yes. Alright. Favorite name? Favorite song? Yeah, Matavire. Yeah. Mayu. Yes. Mungondweleka chorus kacho. Sawakaita mwana hazina kunaka, sawakaita mwanangu hazina kururama, vabereki mose munondinzwa here, nhai vana baba muripiko. Eba masina mmepo kanyatsobuda zvakanaka. Yeah. Alright. Yes. Nyaya kunze panapa ndei. Nyaya ndiunza panapa ndeye ndine kasongo kangu kandakarekodha. Kamba kanonzi Piracy. Kandaichema zvikuru nePiracy. Asi ndakatarira ndikaona kuti tine vamwe vakuru vakapindira kudivi redu rezvemimanzi. Vakaisa ruoko rwavo zvakanyanya kuvaimbi. Vanova ndiBaba Chivhayo. Aiwa ndichitenda zvikuru. Saka ndauya panapa pamuri Mukomazigo. Ndiyo nyaya yangu hombe chaiyo yekutenda zvakanyanya kuna Baba Chivhayo. Saka mukuti Piracy mamuchigunun'una here nawe Piracy? Kunun'una kwakanyanyisa nokuda kwekuti vaimbi hapana chatanga tichiwana. Pane zvese zvatanga takuita nezvemimanzi, kunyanya ukarekodha iwe ukapedza kurekodha hauna chaunowana. Ma-CD hapana vachatenga, yangu shade ndipo hapana kana chatakuwana. WhatsApp. Saka then Achibvayo kubatsira kwawakaita ndoko pakwaita kuti vaimbi tionekerewo sekuti ibasa rakanaka iri. Ichokwadi. Ndokupaona chimongonditireka freestyle ke-chorus yesong yenyu yePiracy. YePiracy. Chapresawo munotiko nazvo manzidza munobika tichienda mara. Chorus. Aiwa, music song yakatombotrenda papo pama-radio station ane? Ya, yakatrenda, ikatombopinda mutop 20, ikatomborira chaizvo nanhasi iri kutomborirawo. So no song chete yamakaita here? Ndine dzimwe dzakati wandei, neimwe inonzi Nhunzi Dzandinetsa. Yakatombopinda futi patop 20 ipapo. Ine chirevo cheiko Nhunzi Dzandinetsa? Nhunzi ndeyekuti ndakaroora mukadzi wangu inini. Tezvara vangu vanenge vachiziva inini. Ambuya vangu vanenge vachiziva inini. But nhunzi dzandinetsa ndofunga matopa bata. Ndakwana music yenyu paYouTube iripo. Ukangoti Michael Mugoni. Aiwa dzinobuda dzese ipapo. Ichokwadi. Aiwa, we wish you the best in your career, Mr. Michael Mugoni. Aiwa, ndinogamuchira Mukomazigo. Aiwa, thank you. Ichokwadi.